Zita rangu ndinonzi Bridget. Ndakaberekwa mukati mugore ra1994. Ndiri kutsvagawo baba vangu vanonzi David Kuriwa. Vakapesana namai vangu munzvimbo yainzi Tongogara kuChipinge kusaidhi neChipangai. Mai vangu vainzi Lucia Simango Mangwanani vachibva kwaChibuwe. Mai vangu vaiita zvekuruka mukati menzvimbo iyi. Baba vangu vari driver welogistic vachidhirivha magoods from DRC to Tongogara munzvimbo yedu. Saka kunonzi pavakaparadzana mai vangu vakazosara vachirwara ndobva vatorwa nehama dzavo. Pavakatorwa nehama dzavo vakabva vabudiswa mukati menzvimbo yainzi Tongogara ndobva vaendwa kunzvimbo inonzi Maronga. Vasvika ikoko vakabva vazoshaya 1986 vakandisiya ndine 3 years. Saka mukukura ndakangokura ndichiti ndiri mwana wababa wemasisters angu nekuti hapana aiziva chaizvo whether kana baba vemasisters angu arivo baba vangu because mai vangu vanga vasvipa space mumarriage. Saka chokwadi chakazobuda mukati megore ra2022 taenda kuZimbabwe tichibva kuCape Town. Ndinogara kuCape Town, hanzvadzi yangu yashaya. Ndakabva ndasvika kuZimbabwe ndikabvunza vanova baba vemasisters angu if kana vari baba vangu, vakati havasiriwo baba vangu. Tapedza kudero pakabva pasvika kazeni yangu ndobva yandiudza kuti pane murume anonzi akasvika kuTongogara achikutsvaga achiklema kuti ndibaba vako. Saka akabva ati paakasvika akaona kazeni yedu, aona kazeni yedu ndobva aipa madetails, asi kazeni yakuti yakarasa chipepa changa chakanyorwa nababa. Saka kubva ipapo hapana pandakazoti ndiwane connection kusvika ndidzoke kuno kuCape Town because ndinogara kuCape Town upenyu hwangu hwese. KuZimbabwe ndinoita zvekushanya. Saka ndakabva ndaenda pasocial media ndikasecha baba vangu zita ravo sekuudzwa kwandakaitwa ndikavashaya. Ndikatsvagawo vamwewo vana Kuriwa vandakaona ipapo ndikavabvunza vakati hativazivi. Baba vangu vanonzi vanogara muguta reHarare asi handina kuzoona umbowo huzere kuti saidhi ripi, asi vanonzi vanogara muHarare. Saka ndakabva ndachinjawo madetails angu kubvisa kusenemu yekwakumba kwaana sisi vangu ndikabva ndaisa Kuriwa pasocial media kuitira kuti kana pane anenge aripo anenge ane ruzivo kuti kune mwana anonzi Ningi ari kutsvagwa, kuitira kuti andione fast. Asi zvakashaya basa, vamwe vaitouya vachitondibvunzawo, dzimwewo hama dzekwakuriwa, ini ndichitodzitsvagawo. Saka kubva ipapo until now handina chandakabuda nacho kuti ndivaone. Saka ndinokumbirawo mhuri yeZimbabwe kana pana ane ruzivo nemhuri yekwakuriwa kunova kwaDavid Kuriwa, ndinokumbirawo mundibatsire. Ndakura izvezvi ndakuda kuzivawo baba vangu, ndibvawo kumhuri kwandinofungidzira ndiko kwangu, ndiwanewo ropa rangu chaivo chaivo. Vana vangu vanodawo kuziva kwasekuru wavo. Even nini ndinofara kusangana nababa vangu pandichasangana navo kana vachiri vapenyu. Ndatenda hangu.